Teach Catch MTV hino kupa inyaya zakasiyana zinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza dzinotyisa dzinofundudza dzinokatyamaza pamwe chete nedzinosetsa kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Teach Catch MTV mondo subscribe ipapo musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa Teach Catch MTV tinodzifamira Dojibondora jeje. Right. Ndizodzi muri kuona zviri chinjirwa nyika yaZimbabwe dziri kumenyiwa ngoma waparora pachibudana paZimbabwe so dai tisangana tomenyera tumutumba aishamwari kumenya mutumba magogo ari kubona kumenya mutumba wene ndipa banda palini ha banda palini ha uya mune nharo ere pawende fari papa maita basa andina ndauya ndega mukati mungotsike toni kuti honde fari pinda sakanaka panga kucheka vanhu vanokuruka maoko mani Aya, tangu ndo tisimbo pinde mungoma. Ngaine. kuti ndono muri kwenya kuti mwaupinda mudzondo utambira ubambo wayo kana nemuroora kana mbodzi kana wani zvaje nakuzviona Nice. Arsabe ne zvirango to. Taba. pamusoro isoka Apo tikudoni ndiro uko ya muticha yoko. anokumbirawo ndiro yemuti vana vapanyakudi ngazvikumbirawo ndiro yemuti Ziko. Ko iyo ine mkombe ina anochenene. Sani. Tinggal kan mukanya.
Aiwa, wanasaoma nesekuru wenyu watiza. No, mire today zoning in wacho. Watiza. Watiza bowanzi. Naita senyi. Asi matuka wanhu kani. Zvakanaka. Tinotangira pagondo. Taifambe. Pamusoro mukomasoro. Fambisana nenhau. Kana kwamakaita pano. Isu semadzisahwira tauya pano kuti tione kuonekana nemhuri yekwamafiko. Tinokumbirawo kuti mutisvitsirawo kumhuri yenyu urongwa hwavo uhwu hweubambo nehari yavo mamirira zvakaita. Ndicho chirango chedu. Ngekuti baba wenyu watiza. Right. Sabu kuterera iwo. Shamwari. Handiriena malongedza makafamba muri tu. Apa nyaya ino ndadika tidambo hadi yangu. Abvina apa. Musume wana vanu kuti kuno ndikodengwa kugonekana. Matulusi amukona uye handi ndio mudagwara mnadini. Halo sasa. Ndikaka. Saka nakakali kacho. Kukupulana kuno habzinoni. Tsaruka. Hasuro zenyu ndizo idzi. Machenda acho nembore yacho. Ndidi. Ndizona. Kariracho. Nyeri. Tiregerere iwo isi. Warutaura newana. Tiregerere iwo. Hasuro zenyu ndizo idzi. Azisokwana hadzoba dzirimo idzi. Handizvo dzakakurisa. Dzakatorwa idzi. Nyeri. Nembore yacho. Mururu nemuriso. Imi wakadzi andisunza mururu bakwarora. Munoti zvauya madhokera. Zvauya. Kiri. But matulusi acho ari kuramba kukwanira mundiro. Aruramba. Matulusi acho makuru acho anaonaka bai. Anokuda uchengetedza. Wananyakurima tambirai mutise mchikuwa mengi. Handiti mapiwa zvirango. Chitambirai pirane zvirango. Motambira mutisa mchikuwa menyu. Ndimi makutsvaga munhu anobika usogodongo hwenyu handisi tinobika ba. Handi ndizvo. Anoziva zvinoitwa zviyaka. Wamunyimaniba. De.
ndimi mozo byafanywe ngezvinyinyi chikwidza kuchikora uko munotambira mokwidza kuchikora odataziwo muyende kune vamwezve muende kuna vamweni kuna vamwe vasati vauya baba vasati vauya baba muri imwe chete sati yauya baba utere bati iyeyo ikupe zvinhu zvenyu Abva kwamafiko. yabva kwamafiko pana kuzara kwamafiko sekuru musambo nonokeba mukandobva ipapo rovai kuno vari kuramba pamhirana chaputika indenyu ndiwauya neharika chera tushoma inyemuri ndiwauya nedoro kuita kuti awazochere hari yako kwanyakuri mwana umboona uri kumwa mhamba babanyaka nenyika yemusiro mwa mhamba yasekuru kunyepa mbani apa enda utsvage hari uku ona uri kubva doro pane hari yewamai auvhara dho wanobuda muno muyapera munhu anopiwa makapa anoendera newana wabara manyakurimwa kuti ane 7 makapa 10 makapa ngeuye hari yacho saka hari yoibwera ngeuye 20 makapa mapiwa zvehari yenyu chimwai kana mada kutotambidzana muchifamba simudzai yakadaro ifambire mberi kuti munhu amwe famba naye zvanga tooneka mukombe famba tu
Ana mama nyakurimwa uye kuno kuti chi. Ndei koko. Hello? Chimbomina uri muzvirango shama. Panchekete panyati ziya zakataurwa dziri dzenchekete ngaibude tone nchekete yacho. Hapana imwe ndiro era. Andito ananyere pakataurwa nyaya ye mombe dzanga dzichinzi dzichabviswa dziri dzemari. Anditi ndizvoka? Chova mugiraundi mushamwari uwerengerwa. Ipa ngori padhuze uchiona mari dzanga dziri 8 saka pa 8 wadzo imwe chete yakanzi $200 saka pa $200 mombe 8 dziri kutibudisira 1600 muri kunzwa here mese warora mese mazvinzwa saka 1600 imombe 8 ndiyo yada kuverenga panapa 1 2 3 4 5 ngodzikisa 1 1 million right 1 2 1 ya 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ndokuti 1000 saka takutanga futi kuti 1 2 3 4 5 6 ndokuti 1600 mururu right tichiri ipapo tisataenda kusango wana gumbeza bonde wati twanga tuya wati chingazve zvatopinda izvezvi kazve zvatouya tikataka kungoenda kumwombe tikabva kumwombe kudzokera kwaya kundopinda muno koombera taikutoenda chikuvura kwedu panapa wachinotora blanket ravari kutora panapa ndine $70 yebox then panapa pane fuko nebonde kana ndisingakanganisirika ndichimirira vachiuya neblanket asi ndinofunga kuti ndizvo zvandinazvo anotobvisa ndiro iyo inenge yakutoya kwamunhu kana mautosimudza ndiro yenye yakutouya saka panapa pa $20 pane $10 yefuko ne$10 yebonde mbeza rachona rakafukidzwa mupi ndiro izvi munombera wakamuchirisa pamombe pane mombe dzakanga dzinotsika 4 pa 4 ipapo imwe chete yakaitwa muriwo saka tasara nemombe 3 dzinotsika zvichazoitwa process yacho nembocho yembudzi ndafunga mbozha yacho futi yakaurayiwa nejongwe rakaurayiwa futi zvekare sabastova mwariano right pamusoro iyi pasuro yauya iyika
takuipa kuna na baba Nyakurimwa ndizvo ka chisimudzai mupirawo zvirango sabhuku wana mbuya wana sekuru zvinhu zvatapiwa izvo andizvova pane patara mino takazipeseri pamutaita sanogaramo papa kazi mari yebhokisi yaonekwa yakazi nechikafu chaiwa panhamberiwa panhamachaiwa here akanga chikafu chakaiwa panhamo ndizvo but pakanzi mari yakataurwa here mari yacho ndichaidzosera kuna mukoma soro yobva yadzoka futi kuna gondo tonzwa kuti pachikafu wakapaita sei handizvo tiri pamwe tichakudzosera mhinduro yacho yekuti pakamira sei handizvo tirunzwana nairo namaiva murekere kuzoita zviya zvamunotaura kuti panorongedza chikafu achizara wakauya pamba pedu wakabaimbwa saka chipirai zvirango piranai mese tisatabuda bamuno mubva mapirawo baba wenyu munofanira kuomberawo baba zvamaya nazvo tazviona hazvina kuya nekuda kwedu baizvi muri kurwiwa musango muwakomana Samsuru wana nyeri Samsuru nana sekuru gumbi zvazi zvinova masviko ari kuti pamombe dzakataurwa mombe dzakazi itorudza saka 8 dzakazi ndedzemari mombe imwe yakazi 200 saka 8 yaita dzemari mari 1600 dziri 8 atauya kwazi box ra $70 ndabisa ndikoti 1670 plus $20 nefuko $10 nebondi $10 yaita 1690 negumbezi rakafukidza mufuko mupirewo zvirango baba tutambire zvamaya nazvo zvatiripiwa izvo pamusoro nyero zvirango zvatiripiwa neyo kwamafiko watiwo pamutongo wemakatipa uya mari ndiyo iita uya nayo amirira danga mombe 8 1600 plus yebhokisi romakataura $70 yaiswa nefuko nebondi ingaita 1690 negumbezi rakafukidza izvayanzeko mafiko kuna baba kunana mudhara vanasekuru wese mama mapira zvirango warora wenyu mawaudza wana maiwo zvirango zviri mukati ngapaite wane mani chimwechi kadiki diki kangopedza musha kanyai nyai bona wafa warowa kanyai kangopedza musha bona wafa wamuka kanyai kanopedza musha bona kadiki kanopedza musha bona kadiki kanopedza musha bona kadiki kanopedza musha
Baba kanyai nyai kanopedze musha. Una wafa waroa kanyai Kanopedze musha. Una mafiko wapedza kanyai Kanopedze musha. Una kanyai Kanopedze musha. Una kagaroa Kanopedze musha. Una mafiko wapera Kanopedze musha. Una nyere chirombo Kanopedze musha. Una nyere wamuka Kanopedze musha. Una kanyai Kanopedze musha. Una kanyai Kanopedze musha. Una ngozi chirombo Kanopedze musha. Una seguru wauya Kanopedze musha. Una seguru wauya Una jaga besu hondo kanyai kanopedze musha Una kanyai Una kanyai Una makandanga hondo Una nyere wa muka musazobate wanyere vamungopera zvakanaka. Panguva diki inoi takutekera kuti tiende kune zvipfuyo tidoona zvipfuyo saka pamusoro iwari kumusuwo ndokumbirawo kuti titange kubuda panze takananga kana mabuda panze mumire svikiro ndo runoenda kumberi tichienda kana kutoti svikiro hambai pamberi Aha. Wananyere. Pamusoro Wananyere. Imwe nyati yedu ya muri kuona ndiyo hii iri papa. Andi ndizo basi. Bosi andi zoba. Ndikuenda futi. Imwezve
pamusoro iyi yamuri kuona iyi ndo imwe yatapiwa muri kungoionawo kamhururu nekamurizvo kanongoridzwawo tichingofara. Basically, grazie mondo. Sakanaka. Imwe yacho yechirongomuna ndiyo iyi yamuri kuona iyi wananyakurimwa wananyere murune murizvo. Ya. Pachidembu chidiki. Ngechingani. Echitsire. Kuna ichoko. Tsamba yavo inomangara kufamba kwemombe dzavo zvakanaka ndiyo iya muri kuona iyi zviri pamutemo wenyika ndizvoka. Saka nokudaro takuwapa tsamba yavo yekuti vakwanise kuzoisa zvipfuyo zvavo pamakadhi anodiwa ehurumende. Handizvoba? Tinotenda apa razotsemuka wapishana munonama zviri pamwe mazvita munabva nchitaura kuti ndiri chiremba anoita zviri pamutemo zvine mapepa zvinadzirikana kuti kudenga napansi pirigado mhururu apo. Minani amboti mwana wangu hwani anereka mhururu chau chaka mhururu wega ndibve mfana cheka mhururu kakumera mazona hivi bana sukero pa burombo bana kono ai ganungu mbe sawira bana opanda hakuna nukuroa kuna mona ayo sawira sawira zangu uone sabiti ikasara takadaema ayo chiremba Gurano. Chupa vai diwatangira. Doji Pandora, Doji Pandora,
Teachkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifambira. Dojibondora, tete.